Zozo. Look. Ndokugeza uko. Ona zvinoita mahure biyako Pokello. Zoti kwandimbuya muderepo zvamunomona. Kambuya kekare atori nezera namai vaPokello. But look. Since Queen anofuvira zoti kwete chero zoti wakatondi makondi nepandinombomtsika konzi mazuva aidanana naJozi achitadzamirisa kuita mwana ezvinoona mirisa akatotiza akasiya nyika pamusaka pambuya muderera asati sitora nyeyo tonyaya yogezana tikakomborena magaro azodwa tikati magaro ayo zodwa aenda nepasaidi amba adzokera kuteki akamhanya akaenda kuteki onai dakwe takagadzira ondijina uchazotaura nezvajina ipapapa but look at zodwa. Zodwa knows how to keep, because basa razodwa uimara remweya anotsvagira maminister madignitaries vakadzi zimpimpi saka mupimpi zihure zimpimpi asi anogona kumaintaina malu edwe tine vanhu kunze kwenyika mahure obi enyu anazari vanenge vakatarisa kuti zvinoini makubuda nejean sket Pokello wai jean sket unotengesa bhere ndijinawo yakambodana nona magaya fata jina anomborasika waimudii fata oiwe nekunaka kwese mungadye mari dzemaofaring unozvikona anomborasika kanijina. But that being said, Pokello ona vamwe wakwava asikana musadam haufa wakagara mumba kusvika Jesu auya wagara uri hure wakadedzwa uri hure chakakuziva uri hure uchatomubuda imomamunangago wotoenda kunext jina yakambopekisana magaya asikana zvinhu zvamaharare inyakanyaka. But this video is just to say anyway dzimwe nyika dzakatarisa mufunge zvenyu hatimva tada kuti nekuti Pokello azodai shape up Pokello. Anyway, itai zvinongoitawo vamwe kuti mahure kana takutaura mahure emuZimbabwe manyaya kuInstagram yakadai manyaya Lumi is not my cup of tea. Hapana chaakanditadzira zvake but I don't like her. You know, yeah, I favor you Pokello. Shape up. Well done, Zo.